strike ikaita 1 week usiku namasikati nepfuti dziripo usiku namasikati pachitofiwa chachai zvakanaka ndokuudza munhu akabva notiza nebhasikoro kuenda kuZambia unobuda nedresi zvakamboita namukomo zviya kubuda akapfeka dresi remasowe nedhuku achiita kuZambia kana patoipa chapo mose masosegwa vana veZimbabwe ndonyuchi zvadzo Kulian TV atibatike zvechopu mangwanani kwese nzvimbo dzose dzeZimbabwe Kulian kwakadini koko nevamwe vose tachiti timboisawo kameseji kuvanhu timbotaurawo nevanhu because tiri kuona zviri kubuda mumasocial media zvinotaurwa navanhu vakasiyana vari kuuya vachioresa vanhu mwoyo vachitaura zvinhu zvokunyepa. Chokutanga vari kutaura vanhu ivavo vachitaura kuti Geza hakusina yakafa inhema hana shuwa nazvo zvaari kutaura munhu kutaura izvi uri kuzama munhu uri kudla mari dzeZANU-PF saka angadli akanyarara. Alright, ngatiti isu Geza wacho pamwe hakusina waita zvaari kutaura izvozvo sezvaari kutaura kuti Geza wadini wautiza wadini. Geza hasiye Zimbabwe. Zimbabwe is for Zimbabweans. Geza is fighting together with the Zimbabweans. Geza is not fighting for his own family. Geza is not fighting alone. That's why you saw Gezashi addresser kuti ngati strike because he knows that this fight is for the Zimbabweans. So uyo munhu unoya achiti Geza wadai, what does he trying to say? Because ourselves, we know that we need Zimbabwe, we don't need Geza. Geza is one of our leaders because he is fighting our enemy. Because an enemy of my enemy is my friend. Muvengi wangu ishamwari yangu. Saka if Geza turned again tomorrow and say no, I'm now joined the ZANU-PF. Zoro kuti isachafambidzana Geza. That's all. It's a simple mathematics. We are not the Gezarian. Like Christians. The Christian, they said, we are Christian because they believe in Christ. Ourselves, we believe in everybody who is against the tormenting party, the ZANU-PF. They are bullying, tormenting, exploiting almost everything, even makwaba, makudo, chaiwo, achadi ZANU-PF. Madongi chaiwo arudodemba kuti ZANU-PF deyabva ichavharini. Nyoka dzemusango mukashaidza dzichadi ZANU-PF. Saka kana kuchiya munhu akaguta zvimari zveZANU-PF achitaura zvaari kutaura, hakusi kuti vanhu havasi kuzviona, vamwe kusandotaura kutongozviona vonyarara because haungatandasa nebenzi. Wanga uchigeza woona munhu wasvika atora hembe dzako atiza nadzo rumvura, iwe ukabuda mvura ukamanyisana naye, vanhu vachati benzi nderipi? Iwe hauna kupfeka, iye uri kutiza nehembe dzako. Saka that person nevanhu vose vanouya pano vachita what we call defocusing us or redirect us, let them do it. We know it. It was once there. It was once happened. So we cannot be surprised today if it is happening again. In the war of liberation, ndo zvakanga zvitonzi zvigananda. Vanhu vakanga vachikonesa democracy vachichinja nenzira dzavo kuti tikadai yokonera uku vachitengwa. Izvo toziva kuti vagara variko. Geza is our comrade. Geza, when he turned back, we will going forward.
Because what we need is Zimbabwe, it's not Geza. That's why we are talking about the Tongogara. What Tongogara wanted is not what is happening now. It's not even there. Achipo chaidiwa na Tongogara, nyika yaidiwa na Tongogara, yavaiona mufungwa mapo, yavaitaura ndeona kuti ivepo haina kuzovapo. Nyika yaidiwa na vachitepo haina kuzovapo. ZANU-PF inonzi ZANU-PF yava ZANU-PF yezita, haisiriyo ZANU-PF chaiyo. ZANU-PF yakafomwa nevanhu vanotaura Chishona nevanotaura Chindevele. Pane here weChindevele asina kutengwa arimo muZANU-PF kunze kwevakatengwa chete. MaNdevele vose as a POV they are against this thing. So haisi ZANU-PF. Chipati chakungonzi chiZANU-PF chakatogwa nemaZambia. Anditi chinhu chemaZambia ichi. Saka chihurumende chemaZambia ichi ndo chatiri kurwa nacho kuti chiende netimu yacho. Unofunga kunonzi Mnangagwa, Kazembe, Ziyambi. Mene mazita achewa kuti anombowanikwa muprovinsi ipi muZimbabwe. Vana Tungwarara, vana Chivayo, zvose izvi zvimazambiani zvose izvi nezvimalawi. Chisiri chimuZambia chimalawi kana Mozambique. Kuveya, Constantino, hatina zita rakadai muZimbabwe isu. So vanhu ngavanzwisise kuti our country has been hijacked by these criminals. So Zimbabwe is not Zimbabwe, it's a province of Zambia. The other part is a province of Mozambique. And the other part is a province of Malawi. We do not have our own country. We did not have any Zimbabwean leader. All our Zimbabwean leaders have been killed for them to abduct our country. So they abducted it. So Zimbabweans are angry. Everybody is angry wherever he is to fight this thing and the system again. So now they're trying to turn it into kingship. Chiri kudzokera pachanga chiri munguva yana Smith vava vakazvita seizvozvo. Zvinova ndo zvakadonyatso kutokonzeresa hondo. Saka takutotaura kuti itori sign yekuratidza kuti nguva iyoyo yadzoka. The time has now repeated itself. Nguva yadzoka ipo paya. Dei kwauchiko zvamunongoona zuva richibuda richinovira richidzoka. 10 umwe chete unodzoka, 11 umwe chete unodzoka, 12 umwe chete unodzoka. Zvino yadzoka panguva yehondo futi. Zvandakataura izvi vanhu vacharamba vachizviona kuti nyika yadzoka munguva yehondo ndo payadzoka. Chakamutsisa hondo ndo chadzokazve zvino. Nekuti Zimbabwe inotongwa naMwari. Chakakonzeresa hondo Mwari wanga asingati system yavapo. Zvineko zvino hondo ichatanga because Mwari system yakuitika futi iyo ndio yakagara asingadiwi naMwari muZimbabwe. Tikuva vazhinji vari kutaura vari kuti he hakuchina zvapera, they are happy nazvo. Utarise munhu wacho utaura izvozvo, it's a generation yenguva yanhasi uno. Unofanira kutota fight, help to fight. Iyo uri kuya kuita like is analyzing, but is eating the ZANU-PF money. Right? Toa vamwe vachitaura nezvanyoka yemabhunu vachiti nyoka yemabhunu hachabudi, ndichazokuudza kana kubuda nyoka yemabhunu ndichadai. Hapana chiripo cheZANU-PF chinonzi nyoka yemabhunu uri kukwanisa kubuda mukoti nekuda kweZANU-PF. That one is 100% false. Zimbabwe hainei nechekuita nenyoka yemabhunu muno. Yes, we know kuti vari kucreata macases zvavakatumira vachitumira manhingiri message yekuti nyoka yemabhunu, but we know it. Ndo basa rekoti iroro. Saka vanhu ngavarege kunyepa kuti ari kukwanisa kubuda mukoti noda kweZANU-PF. Koti dzemuSouth Africa dzine mashandiro adzo asingapindirwi nepolitics. Ndo zvakabvisisa nhingiri that lawyer, that judge woku Eastern Cape.
uyo wava kunhingiri wava ku-MK uyu because wanga upinza politics muzvinhu zvejustice. Judiciary yemuno is independent, ine kaitiro kayo kakandosiyana nezvepolitics. Zvinhu zvepolitics vanozviona futi, saka vanhu vasanyepa vachiti politics nyoka yamabhunu uri kusungwa nekuda kwokuti ZANU-PF ine zvari kuita. Of course ZANU-PF iri kuisa macases ayo zvose, we know it. Makesi waendo vari kuzama kushandisa, kwete kuti vanoti musamubudisa because isu semaZANU-PF hatidi abude noutwa. Vari kushandisa mutemo wejudiciary system wokuisa makesi asiko chete. Saka koti yemuno ine mashandiro ayo okutarisa. Muno muSouth Africa muno ukabatwa sanhasi kuti kesi inzi yapera, zvatanga here nhasi kuti muzive kuti kesi munogona kutora even 5 years achingoitwa remand. Hazvina kutanga na nyoka yamabhunu. Vakadotarisa even address yepaunogara vakatadza kunzwisisa nayo kuti unogara papi. Ukakuwana kuti unogara panhu paviri patatu pasinganzwisika, hauna panhu pamwe paunoziva unogara, havakupi bail. Zvino nyoka yamabhunu as a foreigner haana panhu panoziva wanogara, saka vanomuti is a flight risk. Ndoona sokudaro. Nokutarisai kune uya anonzi Omotoso, Pastor Omotoso, wane makore mangana ari mujeri achisungirwa kuti unonzi unorara navanhu muchechi. But nekuda kuti waizikamwa kuti it's a foreigner unogona kutisa. Vakatora a long time vanaye. Ndonga makore anotasa achasvika kuma-8 vanaye achingori masales Omotoso ndo kuNigeria. But vachomuwana kuti haana kana nemhosva yanayo, ndokumubudisa akati hauna mhosva. Zvino wakabuda. Vanhu vakawandisa vanokwanisa kubatwa votarisa kuti vane here kana location inotozikamwa kuti zveshuwa unotova nechinhu chinobatika, une property yana here, une imba here, une chanacho chiri muno chokuti kana akatiza haangatizi noda kwacho chinhu ichocho. Saka zvinhu zvinotariswa nekoti, vanhu vasingazivi mutemo vanonetsa. Saka paya panotaura uchiri ngati vhisi nyoka yamabhunu tunoenai mangwana, hazvikwanisiki kuti nyoka yamabhunu angosvika utongobuda simba kudai so. Zvinokwanisika kuti anogona kutora even gore kana 2 years vachingoti remand. Nokuti kesi imwe neimwe anoita vachitsvakurudza kuti vasvike kuona kuti yakaita sei. Ora tine uya anonzi Tabo Bester na Dr. Magudumane mukadzi wake wakanobatirwa kuKenya uya. Magudumane munhu womuno muSouth Africa akabatirwa kuKenya uko, kuna Tanzania una Kenya ikoko. Alright, saka wava niye zvinova kuti ukwanisa makore mangani vakamuvharira mukati achikumbira bail tutora munhu womuno. Asi nenyaya yekuti vari kuti munhu unokwanisa kutiza, saka vari kumbotarisa kuti haiwa rikatimbomira kumupa bail. Une vana vanotozikamwa muno muSouth Africa, ndine vana vangu vari kunzi vanoda kuchengetwa neni, nanhasi urimo. Saka tisanyeperana tichiuya nezvinhu zvekunyepa panapa tichiti uyu inyaya dzekuti hanzi ZANU-PF ine zvari kuita. No, koti yemuno ine mashandiro ayo ainoita akasiyana nezvepolitics. Of course uyu uri kutaura zvakawanda nyoka yamabhunu zvepolitics nechi zvose, we know it, but handizvo zvinoita kuti asabuda kunze. Koti yeSouth Africa inotarisa kwaunogara, une here permanent residence yako, une here paunozikamwa kuti haungatizi, paungazowanikwa unofanira kutopruvha kuti unogarepi, panotozikamwa kuti zveshuwa inowetsa mari paunogara zvokuti haungapatizi. Ndo chete nyaya iripo pana nyoka yamabhunu, tisanyeperana. Haangapiwi bail kozvino, that one we know. Saka vanhu ngavarege kushandisa tumatactics tenhema vachianalyza nezvinhu zvisizvo. Nyoka yamabhunu kuti abude kesi dzake dzakawanda, vanenge vachitya kuti havazomuwani kuti apindure. Haana kana kuti uchabuda, kubuda uchabuda. Saka vanhu ngavarege kubatanidza zvinhu zvena nyoka yamabhunu, vobatanidza voti ZANU-PF, voti vanhu vari kurwa zvapera. Nyoka yamabhunu uchabuda, nyoka yamabhunu uchapusha une side rake achirwira kuti nyika idzoke.
Zvokunzi hanzi Chamisa wanyarara kana wadini zvinotaura izvi. Chamisa is not, haana kutogadzwa naMwari kunzi ndiye uchabusunungura vanhu veZimbabwe. Chamisa is a Zimbabwean like all other Zimbabweans, like any other. He was fighting also for the freedom of Zimbabweans. So it's not himself alone. There are a lot of Zimbabweans who can do also more even than that. Wakarwa pake wakaita chimwe nechimwe akaminamira akaita zvakaita. Akapedzwa simba neZANU-PF. Saka hazvirevi kuti zvapera pana Chamisa. Hazvirevi zvapera pana Chamisa. Yes, of course, wakadaro asura former party. Chamisa unogona kutofoma party uchaifoma towards takusvika muna 2028 ikoko muchavona ndibate ipapo mutarisi. Anditi ndozvichaitika pana Chamisa. Saka vanhu ngavarege kuti Chamisa zvadai Chamisa, vana vana mvura vamboisa temba yavo pana Chamisa chete. Vanhu vakaisa temba yavo kuti Zimbabwe inofana kudzoka. Vanhu vakaisa, saka whoever unofighta kuti Zimbabwe idzoke, vanhu vanoisa temba yavo ipapo. Not kuti hanzi hey Chamisa vadaisa, saka vanhu chigara. We cannot sit and watch tichiona zvinhu zvikuitwa neZANU-PF. As I told you that we are not even seated even right now. Ndakataura ndikati panguva yatichazouya tobatana nevamwe vose avo, zvichakwanisika kuti pfuti dzidambuke. Ndakagura ndasvika muchazviona kuti zvichaitika. We are waiting for all what we are planning kuti zvikwanise kuitika nenzira tiri kuda. Ini ndiri kuita zvandiri kuita. Social media iri kuita zvairi kuita. Nyoka yamabhura kuita zvaari kuita. Whoever, every Zimbabweans paari une zvaari kutoitawo something. Asi ndati panguva yadodzoka tichizouya kuvanhu, kubva kuuroi chaiwo chashanda, kubva kuphysical fight chaiyo inoitwa ichita vanhu vachirwa, inonzi civil war, ichashanda, ichaita, zvichaitika zviya. Zviya zvamunonzwa kuti munhu mutapa what kingdom. Zvongoparara simple. Nekuti chisingari vanhu veZimbabwe ndechekuti umwe munhu atore Zimbabwe oita purazi rake. Izvo takati hazvingafi zvakaitika izvo. Saka sorry pana vanofungidzwa kuti mari dzeZANU-PF mucharamba muchizidya nenzira yamunhu kudya nayo. Ichasvika nguva yokutoti vamwe vachatotiza vanogara kunyika dzakaita sana Nigeria uko, vachinoziva kuti padhuze apo vanobatwa chete. Kunyika dzakaita sana Goma uko ndokuchaenda vazhinji. Ndati vana veZimbabwe, a new generation iri kuuya kuti fight this nonsense. That's why Geza came. Wakauya Geza because he knows exactly that the Zimbabwean people are ready for a change. Look what happened. He just said people must come out for strike. Vasina even leader vano veZimbabwe. Vakakuzoti kana pakaita leadership iri strong, chii chinoitika? Kana kwaitwa strike haichaisi kuitochaisa haiwa yamanheru. Nousiku inenge ichingori strike chete dzezvitouya. Zimbabwe haina mari yakunoti ikakunda vanhu veZimbabwe vose kana vapanduka. Ndoreva kuti mari yokutogwisa. Strike ikaita 1 week usiku namasikati nepfuti dziripo. Usiku namasikati. Pachitofiwa chaizvo zvakanaka. Ndokuudza munhu akagwa notiza nebhasikoro kuenda kuZambia. Unobuda nedress zvakamboitwa naMukomo zviya. Kubuda akapfeka dress remasowe nedhuku achiita kuZambia. Kana patoipa chapo mose masosengwa. Vanhu veZimbabwe ndonyuchi zvadzo. Kana muda kuziva vanhu vanonzwisisa uye vanhu vanonetsa futi kuzodzora kana vasingachanzwisisi vanhu veZimbabwe, pasingachafambiki kweso. Zvichaitika izvozvo. Ndatopedza, ndataura ndapedza.
ndati even Chamisa wakazvitaura zvikanzi tinongomira hedu, asi tikauya tikatitsverera apa muchaona zvinoitika. Hanzi tiri kutomira, une zvaari kumirira. But Chamisa is not the one who can control all the Zimbabweans. No. Une vanhu vake, we know. But the people of Zimbabwe, pachavo, they are ready to fight this nonsense. We need to drive it out of our country. So I thank you very much.